Bomshogeza aiwa anyatsoonekwa kuti is the godfather, is the man of the match panguva inoi. Panapa pachitaurwa mashoko pamusoro paBomshogeza anyatsoonekwa kunzi this man is a true champion. And panguva inoi ari kunyatsokonzeresa kuti the regime, the government vese vari corrupt. Mungaona vachifara aiwa zvigananda zvese, but zviri threatened this guy anonzi Bomshogeza. Zandapena mashoko ari kuda panguva inoi anyatsotaridza kuti aiwa Geza aiwa is the true leader. Not subscribe or like on the bell icon. Independent Lin M anobudanyira achiti ndiye Mazimba. Just to correct the confusion about Comrade Bomshogeza, Geza never said he left ZANU-PF. He actually said he dismissed ED Zvigananda from ZANU-PF. Personally, the reason I support him is that he is the opposition to the status quo. He is against the Umbimbi Ndoga of Mafidis, the shameless, senseless, and unsustainable looting. He is challenging the amendment of the constitution to accommodate ridiculous term extension for ED. I support him because opposition was quiet while Zvigananda and ED were planning to butcher the constitution. Ndo mashoko ari kutaurwa pamusoro paBomshogeza achinzi aiwa this man is a true champion. Noda kuti paionekwa aiwa vakomana vana Mudanyuve vataura naye kuti aiwa ED 2030 and the likes vachitaura mashoko ekunoamenda the constitution. Kuonekwa kunzi hapana kana munhu aenda against even the opposition yange yakanyarara, but Bomshogeza kubva musi wakangouya achioposa achicriticize ndo pakataka kuonekwa kudengenyeka kweZANU-PF. Even that 2030 mantra muchambonyinzwi chichandiwa maissues ekuamenda constitution akabva angolapsa, akabva atongonyarara. Mashoko ari kubuda achitagwa panapa achinzi aiwa you guys munofanira kuuya muchimusapota Bomshogeza nekuda kwekuti akakuitirai zvinhu akakupai imwe information neknowledge yamamusingazivi. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu nzwa mafunguro enyu. So subscribe or like and turn on the bell.